muri Zimbabwe ndinongokutendai nerutsigiro rwenyu nesupport yamuri kutipa each and every time makanyanya. Aiwa, ngazviende mberi. Kana uri munyowani usati wasubscribe, please don't forget to subscribe. Tichingotenda vakasubscribe kudhara, newe uri kusubscribe nhasi. Our channel is growing. Guys, tasarwa less than 300 masubscribers kuti tisvike patiri kuda kusvika pa 10,000 masubscribers. So please, ndokumbirisawo, usaskipe this video, usapedze kuona this video usina kuti sei usina kusubscribe. Alright, tisingada kupedza nguva, nyaya ndiinayo, nyaya ndauya nayo inyaya iri kusirisa, nyaya iri kupisa tsitsi, nyaya yekuti akuti mucomment section mumbondudzawo mafungiro amunoita pamusoro penyaya yandoda kutanga nekutaura kudai. Right, zvikuitika ndezvekuti pane mukomana like anga akura 27 years akauraya baba vake mushure misunderstanding, simple misunderstanding, watadza kunzwisisana pamaarguments paipai, abva atotora jeko bva vadambura musoro. Ari kunzi akasungirira bhodhi yavo pamuti akatanga kudya nyama yavo, akatanga kudya nyama yemunhu imbishi mushure mekunge amuuraya. So nyaya dziri kubuda mazuva ano, kana nyaya dziri kutrenda, nyaya dziri kupisa dzacho dzingori mysterious, dzingori nyaya dzinoshamisa. Chii chikumbonyatsoitika? Lack of prayer for life here kana kuti chii? Tell us what you think in the comment section kuti chii chaicho chikumbonyatsoitika, because hey, pakaipa nyaya dziri kutenderera, tine dzimwe dzakawanda. So please don't forget to subscribe, because ukasubscribe patinouploada video unokuvhuwa sendero message yekuti Bombshell Television ine zvayakanda, and nyaya dziripo, nyaya dzakatozara, tikutoshaya time yekugadzira mavideos akatonyatsokwanda. So thank you for watching this video. Mwari akuitire zvakanaka. Kana wasubscribe, kana